Thomas Mapfumo Humiliates Chivhayo, rejects $1 million offer, says citizens are suffering. Nzanabeda mashoko obuda panguva ino chinokwanzi Mapfumo obuda achiti aiwa vagari venyika yeZimbabwe they are suffering. I can't accept that money. That 1 million offer ikatonopiwa maZimbabweans. Right now tiri kune mamwe maZimbabweans ari kuuya achibva kune nyika yeSouth Africa. Kune vagara vari munyika yeZimbabwe vari kutotambura kuti vakwanise kuisa food on the table, achiti aiwa ngaende ikoko zvayo. Madevelopments anokwanisa oshamisa veruzhinji. Subscribe or like on the bell icon. Tipira muna mobuda pamuchinzi. Mapfumo said that money must help Zimbabweans stuck in South Africa. Music legend Thomas Mapfumo is rejected with Chivhayo. See $1 million offer. He suggested that if Chivhayo wishes to give away money, he should help the millions of Zimbabweans who are suffering instead of spending $1 million on one person. This is not the first time Thomas Mapfumo has rejected offers from Chivhayo. It seems the Chimurenga hitmaker will not move an inch from his stance of refusing the donation. He has always advised that the money should be channeled to hospitals or somewhere it can benefit the public. Close sources say Mapfumo has also spoken about the tens of thousands of Zimbabweans who are stuck in South Africa. He suggested that the $1 million should be used to assist these people. Toba developments ari kuda panguva ino arinyasi kunzi aiwa chakachaya hazvina kumira zvakanaka. Mapfumo panguva ino unyasi kuchallenja zvikananda achionekwa kuti Mapfumo aiwa is a liberation war legend. Panguva ino ari kuonekwa kunzi mweya the spirit of liberation atinoona kuti iri the spirit inoonekwa kunzi iri the same generals, the same war veterans who fought for this country. Toona kuti uchirimo muna Mapfumo and panguva ino ari kuti aiwa I love my Zimbabwe, I love my people. Panguva ino ngaende zvake anononora vanhu vari kubva kunyika yeSouth Africa vari kutambura vanongospenda million pamunhu one. Pinda comment section menu dzofukura aim uri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, continue to on the bell icon.